Mastreets social media manoskora nchoona kuti nyaya dziri kufamba sendi nayo nyaya ndiri kuda kuti ndinge ndinosvitsa kwamuri imo zvizivira kuti zvizvi zvaswera zvichitika mastreets umu zvaswera zvichitika munyika yedu yeZimbabwe asi chekutanga ndakuzivisai usati wasubscribe I kindly ask you to subscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video every time patinowinza nyaya dzichipisa you will be notified chitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seindi aiwa panapa panamba wani YouTube channel penyu vazukuru vasekuru seindi so nyaya ndauya nayo neukasika inyaya ya Quintatelicious Quintatelicious akambotaura mazuva akapera ichitaura nauye hondo kana kuti kurwisana kuripo pakati pake na ex-husband wake anonzi iye Richard anditi so Quintatelicious akange ambozivisa kuti pane zviri kuitika nenhauyemba iyo yaakapiwa naRichard asi nhasi tazoona achibuditswa mumba muyamuya nemapurisa achibuditsiwa mumba maakanga achigara maaitira malive achigara nembwa dzake vana vanonzi ananiko ana chamunuka here nana mandela anditi ndomazita embwa dzake Tatelicious aiwa parizvino Queen adzingwa zvokutoti hatisi kutoziva kutoti Queen achange achigarire padidi chinova chinhu chinorwadza especially kune mafollowers nemafans nekuti of course kuti Queen anomboya achitaura nyaya dzevamwe dzimwe dzachona achiintertaina vanhu achiita seanojoka dzimwe achitaurawo chokwadi but apa zviri kuitika kuna Queen Tatelicious inyaya dzechokwadi anditi inyaya dzotora dzeshuwa dzekutoti pekugara pari zvino haana anditi hamena kuti munozviona sei munozviona sei ati handinga nyaya dzangu hadzingauye nevamwe vanhu ndini ndega ndichange ndichiuya nadzo nyaya dzachona so ngataure necomment section kuti munofunge nezvenyaya idzi hazvizvi zviri kufadza vavengi vake here sekuziva kwenyu kuti ane maenemies akawanda pasocial media apa hazvizvi zvaakufadza here maenemies ake haagone here kudzoka kuno kuZimbabwe tozobatsirana naye kumba kwedu anditi pane kuti angari anoshupika ari kunyika dzevamwe ameno ngataure necomment section kuti munofungei nezvenyaya iyi from uncle send the only Zimbabwean uncle parizvino nchitichi much love